ndamira pamberi pedera mambo mutasa ndinomasekunemandela mambo mutasa zvino ndezvichokwadi ndikaipa chabatwa nemhosva zvakaitwa nemhosva marani basi wangu aribatsiriwa musoro muchanganire ini ndinonzi stole kana kuti ndiniwo ndine nyaya yangu inodhizvo ndakauya ndichimhangara anonzi Susan Muviri namatai Auki. Vanhu ava vane dambudziko guru kwandiri akati kare kuti izvo handigari navo, ndinogara kubocha, asi ndakaita zvekuzodaidzwa munhu anonyatsa kukwanisa kunditsanangurira nyaya iyi izere anogarisana naye ndiNyaradzi, anokwanisa kuti ari anonyatsa kutaura zviripo magariro esara naanoita pamwe chete kubva pavanogara. Ndogara kubocha ivanogara uko, asi vakazodaidzwa kuti mhangari pamwe chete navo chimhangara vanhu vapamambo. Ini ndinorenza apa ndimi mhangarira Batista katunga izwa izvo ba izwa izvo kana yakazi Lawrence story versus Susan Muriri namatai Mhlanga handizvo it means ndimi mhangarira ndimi complaining ndiri kana imi muri complaining makuti inini hangu ndakangonyorwa zita asi handiyasi kuziva saka zvakufanira kuti dare rinoba wingi anoti anonyatsoziva but inini ndinogara handigari uku patakatongwa pamambo izonga achizosara achitaurirana nana Susan nanawe ndiNyaradzi ndo anogara vanoziva nhoroondo dzavaigara mamangara chiini ndimukoma vaBrighton. Nyaya yenyu yamamhangarira ndei? Nyaya yangu ndeyekuti Brighton akaurayiwa naSusan Muriri na kwozoita Auki namatai akatora ndiye akanga akatengesa zvinhu zvake pasati nemudirwa robudirwa varotaura maererano nenyaya yaAuki iyeyo yanonzi kunzanza ndakwamaita bambo uriyazvazakuratidza kuti you are not clear nezvamuruda chaita because already matoona nyaya dzinokwananga nhatu dzekuti one pane nyaya yekuti Susan akauraya Brighton one but it's not pasomeone aibuwa and then two makutaura kuti pane munhu ari kubudirwa ndizvo yechi3 pane akatengesa property yemufi saka is 3 cases dzamutsvaya kukomboresa kuti ite nyaya ite nyaya vanhu vairi chete mishani inoti Susan naAuki anditora nyaya dzacho pane kutengeswa kwezvinhu pane munhu ari kubudirirwa pane yekurayiwa kwemunhu yamuri kudai mimi apa ndeipi dzese tuda yaSusan naAuki tiri 2 yekurayiwa kwemunhu neyekutengesa uyu kuti vari pamwe chete vanhu kubudirwa kwebudirwa irikubva iri kuna Auki ndokuti tizomupinza saka zvese zvimwe zvese zvokubudirwa nechiya zvina basa kana muti mi pane munhu ari kubudirwa isu tauda munhu ari kubudirwa kuti atitaura kuti ari kubudirwa nenyaya dzechi ari kubudirwa kuti ari kuti angauye makanisa kuona kuti takatoenda pamambo chikunga ndoko akatangira kubudira kwachakaishicho pasabu chikuru nizorifewa kuya vakanga tatotadza kuzivanana nevamwe vedu vakanga tiri kutaura vangotanga vamboguma nyaya yacho yatombongira topera vakuti vakuya koripera paari kubudirwa anotaura nenyaya dzechi ataura nezvekuuraya kwakaitwa namainini vake obva ataura masariro mabirwa akaita zvinhu zvake paakafa mari dzake dzese hadzina kubuda plus munhu akanga ari kutora mari iya akatora zvinhu property yake aine mari asiri kushandisa mari achitora zvemumba achitengesa achibada kubatsira kuti uyu munhu aone kudhipotwa kuya kuvigwa kwahonde kwavo ndiye kuSouth Africa here ndiye kuSouth Africa yeRand Rover yemota yeRange
yekuti mota pane mota yakasiwa nemufivha yazodini ikazotengeswa muifuri kuti mota yangu iripo haina kutengeswa pakabhadharwa mari 4,500 ndo nyaya yacho je ngauye kuti waiti ndiyo saka isu chatoda confirmation kubva kumunhu wacho ari kubudirwa tichitaura nemuridzi wacho wenyaya kuti what happened because already izvo zvatinotakamira panapa it's your word against word run yaSusan and maybe what you can actually do is kuti Susan ndiye angari South Africa ucheza angari South Africa wacho ndiani aripi akangopa masama ndoifundisa sema angari kusangana kana kana sangoyo wasizwa atsika because nyaya yenyuka manje haiendi mberi kana vanhu vacho mawitness acho aripo asipo because munhu akasara nezvinhu zvemufi hapo panofanira nemwe witness aigara naye mukadzi wacho akatobhabhadhara mari anyarara ari kumukadzi wacho aripo simkaika angambhadhara mari but still anokonda ndikuzotaura uyai apa mukwe ndikutaura zvandikuedza kutaura zvacho zvandikuedza kutaura ndezvekuti muri kuti imimi uyu akabhadharwa mari nemunhu mavhara muromo kuti asataure nyaya ipi iyoyi but dambudziko racho manje handisi ndozvandikutaura manje iye asipo munhu wandikutaura kuti ndiye akaita zvinizvo saka tinobvunza ani atotitoziva kwamuri kushanga nekuti takabva masamu kureva kuti zuva ranhasi isusu taonekwa tiri pano sangasirana iyewo munhu ime akasamunwa here namatatu ndiani takaiti ndikuona musungudza munhu pamusoro daika mambo mutasa inonzi vapedzi pedzi gurure nhau iyi yakaita soto kuti munhu akabudikirwa wakauya kuchechi kwedu tiri kuchechi patakatanga kumunamati ndo paakatanga kubuda aitaura kuti ndinonzi bright ndakafa munhu anonzi Susan maina ndiye akandiuraya munhu anonzi namati aitaura kwanzi ane mota yangu nemari andaimuchengetesa kuSouth Africa saka paaitaura kudaro ndo patakamboniswa kudare kachangamire yechikomba ikataurwa nyaya iyoyo akabuda zvemudare achitaura nyaya yakangofanana naiyoyo. Alright, isusu zvatinoita my point ndekuti tinodhira nezviripo hatidhiri nezvisiri chisipo saka izvozvo nyaya yemota neproperty tinomboisa pasaidi because munhu wacho ari kunenedzerwa nyaya idzodzo haapo asi wekuuraya ari chii aripo imimi sezvo mati imimi munhu akauya kuchechi pamakamunamatira wabva abuda ndakuchikumbirwa kuti mumunamatire futi abude tichaure naye munamatire yenyu titaure naye mvura chaiko kana yangu makudia atasekuru ndindotaura nenyu imi muri profita saka kunana matira emutokuziya wechechi kurura makuru apostoli
Saka mvura yangu yashinza. Yaitobatwa saka ndomo wangu ichadzoka yayenyu Right, taura neni tizwe. Taura neni tizwe, taura neni. Taura neni, taura tizwe. Io Brighton nani? Brighton is pobre. Brighton. Comprei na Suzane. Nimatenda zvinhu zvangu ndamuchengetesa mari yangu manzera ane mumotengo yakatengesa kupa mukedzi wangu kumuripa manzera kuti usataure chinhu. Alright, ndakuzwa kani, ndakuzwa. Uri Susan. Susan. Ndimi munoti utawa. Ndinazviona zvibaro zuva randinaro Ndimike munhu ukandiuraya zvikomborero zuva randinaro ndokuti hanzvadzi yangu yakasvika pamba pasvika muprofiti yanga kubatsira pamba pamba saka hanzvadzi yangu yasvika yakabva yataura dambudziko raanga kubva maningi achiti ndauya netsoka kubva kupi maningi ndatotswa nemugodi saka muprofita yakabva atozvinzwa ari panze zvikanzi arikutaura ngaapinde munhu vapinda mukati munyama vatsananguro dzake vapedza vanzi ndavakorere miti yemushakata tiraerenji mhepo iri pavo vaitwa saizvozvo iwewe ona dare rako hariperi pamunomu unoperera kupi kumba kwangu wakuuya kumba kwangu unoya nechi netsono shuwa akuenda zvikomborero yanzvanzi yangu iya ndakamupatirwa tsono iyai obva aenda nayo kuti obva nayo kuita kuya kwamandei vasvika zvikamutaurira zvese zvinokutambudza patsona ubaye pai pamukombe obva abaya pai pamukombe pai vapiwa mafuta ake ekubatsirikana nawo nemvura yake munamato vaadzokera adzokera vanotaura tete ndabvako ndapedzerwa ndikati wo zvaita zvikandike zvaita ndatotoda kugadzirira kuenda kupasi kugadzi ndikati saka ngatigadzirire tizoenda kupasika mosangane futi nechi nemamwe maprofita nekuti vanobatsira kupasika vanenge vakawanda tiri pakugadzirira uri musi wesandi ndopatakatambira rufu remwana tikanzi Brighton zvakatanga kunzi Brighton hanzi ari serious ada kuunzwa kumba kuda kuti nguva zvikanzi abva afira pastation patatodzika kumba kwasisi wangu paya tatoenda kuchemedzana mashure mekuchemedzana mufi wazouya mufi akataura kuti inini ayo weumbo wanga waripo kujubheka wakati isusu dambudziko rakasangana nemukomana uyu nderekuti wakanetsana nani neumwe mukomana mugodhi wakapikirira Brighton yakanga aine mugodhi wake waakatanga kuchira gomba rake obva abva ipapo obva achiti hapana mari rega yati suduruke tiende kupi kochera naye uyu akabva asachera pagomba iroro gomba iro nobva rabuda mari wadzoka wakomana aya kubva uko wanga watori syndicate nemwana wangu bini namba 4 yangu syndicate iyi yanga isaidi rabrighton wangu waishanda wakati 112 kana 10 isingakanganisi wadzoka kubva kugomba ravo wangu waenda kuchera bva wasvika mukomana aya apa vhesi vatoti Brighton unoziya gomba ravo siyariyari ndorine mari yese kudini kanzi zvikanzi kana muri urida kusara muchishandira apa nokuti inini ndakwanisira munofanira kubhadhara inini namadzimai anondishandira munofanira kubhadhara chinyi anzi 10 here 10,000 handizivi mari yekuba munhu wega wega pagrupu penyapa pa12 hwavo kana kuti 10 here nhamba yavo umwe nomwe anobhadhara 10 uyu Brighton akati nini andibhadhari panoti gomba lera nderanga
wakapikisana kusvikira mukomana yakutobuda vabuda kunze avo vasara vari kushanda vakashanda kusvikira Brighton abva ndakwanisira wakomana imhakusara ndakwenda Brighton vabudawo kunze maini yacho ndiyo iya yamakanzwa kuti Joburg kune vana vakafira mugodhi kune vakavharirwa vachizoenda kujeri ndiyo maini yacho right. Brighton abuda kunze akasvika akatenga mota yake wakazosangana nemukomana uya vawapikisana nemakiti iwewe mota yandinayo iyi inopinda kairi motika yako iyi Brighton ndiye akutaura darataura nemukomana yayo waakanetsana nayo ya zvanzi uyu vaapindura kuti uchazona takona kuti une driver ya ndokutaurwa kwaka zvakaitwa pakauya mutungi tabva ipapo tagara tozozwa ndakubasa inini kanzi zvigomboro ndiye akundifonera tete ndaenda kumba kwasima Brighton ndasvika zvikanzi ndinoda kutaura nhau yangu ndanetsana nani nehanzvadzi iyi kuti munyaya yemini saka tanetsana ndatiza ndati ntauriro sisi kuti chi tete kuti ndio nhau yatanetsana tete anipindura kuti ibva pano wakabatsirana namaitaura yako kuuraya mwana wangu kuuraya pakudini zvikanzi handisi kuziva ndikadai ndichazwa ini ndandiku Harare. Pane nyaya dzeiva padzisiri kuzitatani munhu uri kuHarare wonzi wauraya munhu ari kuSouth Africa takanga tabva panhamo kwakafambuka muduku mizwa edra ndopandikuti imimi tsono yamakapa uyu ikanobairwa pamukono yaibaya chii rakazokonzera kuti mudzi anzi nare tsono isusu kuchiwanuka tsono inoshandiswa kuuraya saka inini dambudziko rake aifanira kunge achizvitaurira ega ndakatomutaura zuva ndikati hambai tsono ndakamupa akanzi unoya netsono saka akakutaurira idambudziko musati anofanira kuzvitaurira ega taurai kuti akakutaurira kuti dambudziko rake nderei imimi kuti muzobuditse tsono but munhu akabaya tsono chokutoripo zvino uyu akapa tsono pane akaenda kunobayira tsono ari kubatsirwa saka this column is not complete without that person akanobaya bhozi ndiye anofanira kuti iwe pakazibaya wakangorubaya kutopedza munhu here uyu akakumbirwa tsono unowo yake yekupa uye akambulisa ndiye munhu wekumirapana karipo because kubaya kana kachitotaurira ndiye akabaya ba saka munoti ndiye akauraya munhu akabaya katitarisa nyaya handiti kuti pane munhu usipo ba une zvaanofanira kupindurira padare pana pakuti iwe zvakazobata tsono yawakatoa muprofiti akakuti chii muprofiti uripo waumwa kuti saka vanhu vacho vakudiwa panapo nekuti pakubaya vano vachibaya vachitaurira uyu une yake yekuti akaprovaida tsono but yakubaya patsono uyu nemuprofiti wakeka chawakabaya chii because muri kuona ini pane nyaya yangu ndosaka ndati pane zvinhu zvisiri kubuda zvisiri kutaurika chokwadi munhu afamba abaya netsono ari kuno kuZimbabwe ndizvo ka munhu afa ari Joburg and the same person apikirana mhiko nemunhu ainaye kubi kuSouth Africa kuti auidrive chii motikari saka munhu apa mhiko kune munhu kuSouth Africa kuti auidrive motikari neabaya netsono kuZimbabwe where is the link because why akapa mhiko asiri kunzi ndiye auraya asi abaya netsono ari kuZimbabwe ndiye ari kunzi ndiye auraya pane munhu ari apapa ane zvaari kuziva zvaasi kutitaurira ndosaka tati akabaya netsono dauti atitaure kuti tsono yakabaya naye pamugodo yanga iri yei because inini pangozi nhai taita azani Susan ngozi zvainoita chakatouraya munhu ndimi kana tsono yakanobaya muhonde iriyo yakauraya munhu
because ndimi makaprovide tsono. Ndopane mhosva yani? Mhosva yenyu ndeyekuti kana hanzvadzi yenyu yamakapa tsono yakazonobayira pamugodo ichibayirani mukomana ari kuSouth Africa, it means kuti hanzvadzi yenyu nemi ndimi makauraya. Mukona nyasi barutaura uyu mukomana uyu wekupa wake mhiko yekuti hauidrive icoincidence. Ende chimwe chinhu chatoda futi toda kuestablisha futi kuti mukomana apa uyu mukomana mhiko, what was his relationship nehanzvadzi yenyu? Akapa mhiko ndepi? NdekuSouth Africa. Aiziyana ere nehanzvadzi yenyu? Angasikaziyani. Akangona nizvotaura kuti dai kunzi our two waizivana taiti uyu ari kuSouth Africa atahwidrive motikari ndiye abatsirana nekupi nekuti iwe chiita izvi kuti munhu adi but already vanhu ava havazivana. Mukona nyaya. So mhiko nenariti dzatoo nyaya tu dzakatosiyana. What we need to do now is to establish kuti mhiko ndiyo yakauraya here kana kuti nariti ndiyo yakauraya. Kuti munhu wakavhanika. Ndopane chii? Ndopane ya. Because mukona zvandinozotaura. Mukaenda nenyaya yacho handiti kuri kuzi pane mukadzi apo handiti akapiwa mari nemunhu asiri chii? Asiripo panapo ekuzinyarara usataure nezvakaitika izvi kuti munhu adi afe. Meaning kuti munhu apa uyu mari handiti kuti nyarara ane link nemunhu akapa mhiko kuSouth Africa. Uyu uripo here? Aiwa kunezvo izvaipa nenyaya ndopandi kuti dakuestablisha manje mazuva muprofita kuti awawo handiti titaurire nhai yanzani nobody Brighton, nditaurewo Brighton ndokambofa sei? Gamba rakataka kundiseta mumwiri mangu uye akandipikira mikotetinga mota kuti watinga mota uneimberi iwe ndikazoti imba haina basa ndinoita maini ndagara maningi kuno kuti unoita maraita manzera abva andipikira ndakuona kuti mota chinobuya naye bhodha here vanura nazvikomborero naye mataura uyu zvikomborero ndiani? Ndiye akazopiwa tsono. But uyu akataura newe akakupa mhiko kupiko because pawakatenga mota kuSouth Africa uyanga aitumire mhatsa kuti iwo watenga mota uneimba here ndikazoti imba haina basa inini ndagara maningi kuno kundoita maraita ndichitaura naye tituze asi akabva andipikira mikuda kuda ndinombina here naye mota bhodha iyeyo. Uyu mukadzi handinakataura naye atori mwana wasisi wangu ari apa ndinambobvira ndataura izvozvo zvemamari kudai nokuti pakupedzisira ndakatoti nini kana mukuona kuti tsono yandakapa hanzvadzi ndiyo yakaenda kuba ngatifambei wakaramba kufamba. Alright, imi garai pasi. Imi mai ndinoda kuziva kuti mai munhu akakupai mari yekutsindikidza kuti musataure ndiani ende angada kuti musataure chii? Right, memory wakapiwa mari yekuzi uite sei? Yechema. Kuizvozvo wakazi wakapiwa mari yekuti unyarara. Ndakapa ndichitaura kuti meri nepamota ndiye ndafira ndinoti mota itengeswe one ndafira mota ndakakuudza ubereki wangu iri zvakataura munhu pakamudzere anakuudzere tuchibeki one ndafira mota anakuudzere bosa ndina madai mapepa iwewe Kimbo. Mai awo mapindura waiti wapindura zvakasiyana Ndozvakuitaura kuti vasimukira nezvaunodira nezvomataura imi kuti ndozvaari chii? mufundisi ndimataura kamubva
mativi mai awo namatira awo handiti watoripo panapa wari willing to testify kuti wakapihwa mari yevhara muromo yekuti usataure but mai awo zvautaura manje wautata iyo mari iyo ndakapiwa ini ndakapiwa mari yechema yemurume pamusoro yechama mari yawanzi wakapuhwa imari yekunzi wakapuhwa $600 asingakanganisiba asi wakataura ari maranzi yavakataurwa zi imari mutorozi mapepa emota ndipei ndigare nemapepa emota namatai ndo mari yawakapuhwa ndo mari yakabuda achitaura kuti mukadzi wangu ari kupa akapuhwa mari inini ndiri mukofini akapuhwa mari ndinamatai uzi mari iyi musataurema saka ndiri kuda mapepa emota kuti ndione mashandisire emota kuSouth Africa. Right, saka imimi makapiwa here 600 ichizi ndei mirembia imimi hamuna kupiwa mari yemotikari here hamuna kupiwa right ko imimi uyu ndiye mukadzi wemuvi right pakafa murume wenyu mamuri kwenu murume wenyu akafa sei saka izvozvi motikari yakasiyiwa nemurume wenyu iri motikari yakasiyiwa nemurume wenyu iri imi mamuripo makasiyirana Brighton akafarini 2024 saka ndikuti isitaurai kunambwe amunditauriri mu 2024 murume wenyu ofa muuya kuno handiti hamunabvira masodzoka South Africa iye murume akatenga motikari aine property aine chii hamunabvira kutora zvinhu izvo why saka zviro zvinani zvinani nani namatirendeni ndiani who is namatirai hapana unokwanisa kubotorera mai here mwana chakatomire hamuna anatendeka ukama wenyu wakambomira sei makagare waremazora mari wangu nyaya yataurwa nyaya yataurwa pane kwaitengera pakati nyaya yakatanga sokudai Brighton akaenda South Africa 2006 akaenda South Africa aenda South Africa aenda South Africa akagara kwamakore akati wandii kusvikira azotora wanina wake wana wamanyi wao mari papa wekutanga watenzi taurai achivaina naye choni taurai vazotora wanina wake basa rawaita ngere mumugodi waichera mugodi saka atozotora munina wake wekugumisira kosi waitanga kushanda mumugodi imomo kosi akazofona mai wake mai mumugodi mamukoma wamudita mari asi ishoma kwanisaka wana mwana wako unofanira kuti ubate kuti mugodi uite sei uite mari kosi akaenda kunobata zvakabata achibhara mwana wani mwana wamai nini maita kosi akanobata zvakabata ibapinda nazo mugodi vamaita mari pakubuda kosi anotaurira mukoma kuti mukoma chaita kuti mari iite yakati wandei wendi kuno chinyaya kuti pane zvandabata saka makugura demo makuita hafu mari iya ite kuti mundipo yakati wandei kwesenda kubhatira kupi kunganga kwatakatora zvinhu izvi toshana madzimai mukoma ndipo anotaura kuti nina mari zvawakanotora iwe ndezvako enda unobhadhara nemari yako yangu ndinoita sei nezvandikwasiraita naye right kosi akadai bhatara mai wacho mari joshua makata zvezvezvo mari yaita asi mukoma arambauta sei kundipa imwe chikamu chemari ukazi chiona muni mwanangu iye nemota nezvaada kuita nemari yacho iyoyo ichakuti achapfuura sei joni kuti auye muno muzimbabwe zvadaro makanga muri kuna November December
Brighton akabuda mugoti. Abuda mugoti ane mari yakanga ainayo. Achibva achipa imwe namatai. Asina kusvika panapa. Imwe achibva atenga motokari yake. Achibva agara pamba. Zvadaro takazonzi muna April mukomana pakamuprofita akanga ari pamai yavo. Muprofita anonzi Musamchena akanga achishanda pamba ipapo. Ndipo pakasvika sekuru amuchaziyawo awo yekugumisira chibva yasvika pamba ipapo. Ichibva ita sei yashanda wakadzi wake waini. Wakasvika wani zvongo wachitaura namai awo nemuprofita wani mupi mumba newana wavo. Kwanzi mira iko panze ipapo. Uya chibva amira panze ipapo kusvika kumasikati. Aibva nzichipinda. Waishamari wangone chiga cherufu. Nduzi ndaona kwabvo wangwata sana nerufu ende chiga cherufu chiri pauri. Saka chinotsvaga muti yemushakata uye nayo. Mukomana akabuda akanosvaga miti yake yemushakata yakati wandei ine mashizha ayo. Achibva asvika naye mumba muya. Akananga kurwa nemiti yemushakata iyayi kusvika mashizha ese apo kuti apasi. Kwanzi ndaishamari ndakununura pachiga cherufu. Ndiwo kunanga uchifa asi izvi hauchafi. Saka uchibva panapa unofanira kuzoiteere kumba kwangu ndizokupedzisira matare ako. Ndizvo zvine zvoda kuti ndikutaurire. Achibva abuda. Uyu nekurwa kwakanga aitwa akabva kuswera kakarara. Manheriwa yangu pakatengwa madoro pakamwewa maraisi mudzimba. Wakawedzerwa neprofita wavo wachita sei vachimwa madoro avo nekumweya raisi mukati memusha. Mangwana zvokachena muprofita akabuda akaenda. Kuswera mangwana acho ndio pakasimuka zvikombora izvo tete. Ndakwenda kupi kwamakanitaurira kuti ndiende kumuprofita kuya kuya. Mukazi mukoma ndakangana kutaurira kuti kazi kana makuya uko munofana kuya netsono. Saka mende kupe tsono imuite sei muende nayo. Uya akabuda kwapia tsona ivaenda nayo. Asvika kumuprofita shamari enda pamuturi apo unonzi chiko mukonde unobaya tsono ipapo dambudziko rako rapera. Uya akaenda chibasvika vanobaya tsono paya abaya tsono pakaita mazuva mairi vananzi kuti Brighton akuzisira. Brighton tiri pakati pekuchema Brighton pakaita dzimwe raBrighton pakaita masono pakaita mairi tiri pakati perufu. Mainini wangu avo wakatanga kuita machiripita asina kuzwisisika. Chekutanga wakatanga kutaura kuti inini ndinoda yachongwe svipa. Maiwe ava mamanini wangu aibva kuti chongwe svipa inini kumba wangu ndinangu but asati apa. Kwanzi kwenda sara vanhu ndinoda kuti ndinoda kukurira ndora ndiri kuda. Vachafura chikamu icho chocho. Vakapinda pachikamu chechipiri. Mai avo vakasendwa audio nemwana wavo wechipiri ane mukadzi ari panapa. Achinzi audio yakazopinda mazara vanhu mumba muyema. Waiti kana mai akuda kufona bwezi ndio wanifuna ibata nechino wana wake. Aenda kufuna nechekure. Paakazouya atamba kumanheru. Audio yakapinda wakavhura audio yake F4. Audio yakana ichitaura so mai mutsvairo nenjira zvamati nditenge ndatenga asi ndiri kushaya mukana kuti ndivise mubhoku nemukomana umu nekuti munobvunisa kupinda munhu mumwe chete namatai. Right. Wanhu wakabvata vakubvunisa kuti ako mutsvairo nenjira zvinomboshanda sei. Ndiwe mai nakati ndakakana kutaurirai. Mutsvairo uyu nenjira zvinoshanda kana uchinge mafa munhu afa zvisingazwisisiki ba. Saka ndaedza kuedza kuti apfuke. Kwanzi manje amutauriro vamwe kuti tiziwe. Kwanzi anoone chada kuzokutaurirai. Zvino njira yamatenga iyi muno munjira muZimbabwe yakazara yatinozokutengerwa kuno. Pane patiri nayo njira yemahara emusawesta mari. Kwanzi anoda zokufunga baizvozvo. Zvakufura izvozvo. Tiri pakati perufu ipapo mazuva aya mutumbi. Mai pakaita dambudziko remafuta kuti mafuta apera. Mafuta apera kudaro mai akati no kana muri kukwangwasa kuti mukwete mafuta ndiende mukwete mafuta iwaya. Ndinobhadhara ini mangwana. Mafuta akuitwa 2 liters $3 auya washandisa. Mangwana acho tasimudza mutumbi wedu taenda kunorasa. Mai avo vakangotera zvishoma wachibva wadzoka mumusha. Wadzoka mumusha wakasvika kutsvaira manganga mune mutumbi. Wobva watora madhaka ayo wobva wasukira mujira mavo wakawaona vari pano. Zvadaro wanhu tazobva uko wanhu vakubvunza ako imimi waenda nemuvhurumu zvamusima mazosvika matsvairwa sei matsvairwa musipo wakati zvabva zvatiuziva matsvairwa nani. Mai akati ndingatsvaira kwanzi zvino zvamatsvaira marasi maisei kwanzi mararira sei ndatorasa. Alright. Zvakanaka tobva tagara tapedza mufuyo yoyo mangwana acho mari kuti ibude $3 iya mai akati wana wangu wawesta mari dzakawanda kubva kwawabva uko plus ndandima masono mairi mari yo handina yekupai ndawesta mari dzakawanda. Alright. After 3 days mai akazodzikazve sisi ndaona ini kuti mukomana afa ndisina kusarukana. Saka ndatafunga kuti titsvage muprofita ashande pamusha panapa. Muprofita wandatsvaga uyu ndiSamchena. Samchena anoda $60 yekuti ashande panapa kuti dambudziko iri yese ringe rinogara kuti mwana anga anofuka. Saka imimi ndada kumutsvage 30 ini ndiono ndikupe 30 ivaita $60 saka Samchena vaibva kushanda pamba panapa. Maindi pakuti inini ndabva mukufirwa handisina kana mari because kana mimi sina mari benini ndakuchitora yangu 30 wana wangu ita 15 ndobva tabhadhara chi muprofita wauya kushanda pamba panapa. Mai akati zviro zvandikakupiwi mhinduro pandiyamira wana wauya wana tazouya taungana ndizvo zvataura mai akati no hazviti ingaona kana mane $3 wanu apa uda kubvisa 60 zvinobuda here ndizvo ngatimire takadaro tichibva tamira ndobva tatanga kuita
nasabhuku anowandisekuru hanzvadzi yavo samuriri mai wakabvunzwa mibvunzo yese iyi wakatoti zveshuwa zvakaitika sorry sisi ndakakanganisa tobva tabva ipapo nyaya hombe yakazotanga muna waoktoba gore rapera iyi musi wa 23 pakatanga kubuda hanzvadzi yangu yakubuda ndoda kuti ini ndakaurayiwa tsuno yakabayiwa nazvikomborero namai taurayi ndiyo yakandiuraya nyaya yandakaurayirwa inyaya yemari yangu yandaishanda inini saka vanhu ava ndiwo wakandiuraya ndakadedza zvikomborero kunzi wakauraya iwewe zvakambofamba sei zvikomborero akatsanangura matsananguro yakaita kuti no inini ndakasvika kutoshandirwa zvavaishandirwa ndinozviziva ini handina uprofita asi ndakaonzi ndiwa kubatsira chiga cherufu chachiri mumusha chachiri mudzinza chachiri mukati memba weawa chiga cherufu chachiri mukati medzinza nodai chari chedzinza dai zitakadaidzwa chachiri mukati memba ila saka una sekuri imi chiga cherufu chazi chachiri papamuri chabva kumuchera pane muzukuru madii mati chimbofambi akati ndikwanisa kundifambe nemimba nekuti inini dambudziko rangu rakatopera ndisamuka ndiri mupenyu dai inini ndakafa dai bva ndiri mupenyu tabva ipapo takapinda mudare mashechikomba mai avo vakakumbira kuti no kana matinira kuti tigadzira semhuri ndikumbira masoro 3 ekuti ndikuenda kupesa kuti tikisa zvandikutengesa ndiye tigadzire tiri pamwe chete tikati alright zvazvo zvakaitwa musi wa 2 November gore rapera 3 November tichiparadzana akabva angobva ipapo baatongoenda nekwenda waitaura tichifuna kuti ko mai mungomuona ere muharare kwanzi mai wako akasimuka akaenda kuchipingi mai wako akasimuka akaenda kumalaka paakadzoka musi wa 3 January tichipinda pasabhuku akataura kuti inini ndachikumbira nyaya kuti tifambe tikati no mai kufamba pamina tichakwanisa kufamba nemimba nekuti patataka kuti security dzakasokokura kudhara saka takuita sei isusu takwenda kuti titoke mamambo zvakare matumba takafa kadzaa zvakanaka tapinda basa mamambo mai akati inini zvamuita izvi ngezvekunyepa ini ndova kuti tifambe tikati isusu nyafamba nemimba tichakwanisiba tingatosimudza kuenda kumatavi pamusoro ndomafambira akaita nyaya iyi ndatiendawo usadwagara nareshe yako ndiyandinzwisisa zvinhu zvaitika iwe uripo here kana kuti uri kuzvibatidza sezvinhu zvaitika kuSouth Africa nezviri kuitika muZimbabwe munomu nezviitika kumaprofiti iwewe unenge uri padhibho indatikuva uchiona zvekuSouth Africa zvese ndaizwa vachitaura ini ndaizwa vachitaura papafoni maaudio aitumirwa saka iwe mukomana weko unenge ada kutoti tibatsirei dani nyaya dzana muprofiti nevaibandero wavo dai ava tombofundikira tinatsozwa information apo nevanhu vekumhuri ndinoona kunga tinobuda neansa chaichai vezvekuprofita waka vanozouya vaitibatsira futi profita tambopedza zvatida kuzwa nemukomana ane information yakati wandira kupfuura zvimwe zvinhu zvataitinozwa unonzwisisa matsanangura waitaka kana munhu akauraya Brighton Rooms hapana rizina tinosika tombobvunza maprofiti because zvekuSouth Africa zvepamuprofiti zvekufamba kwaita vanhu zvamhaye kuenda kuMalawi ndiani akauraya Brighton tisati yaitawanhasabudirwe papa munani azake Brighton achibuda achitaura vanoti mukoma Brighton achibuda achitaura because matauriro aurikuitaka ukatori ndiri kubudirwa toti une mweya hatitomboiti nharo matauriro waita toti narration yako is very straight inongozirira questions here and there but the proof part ndenenge yakadi yakakosha kana amai avari vakauraya Brighton inongedzai ndoakamura how patakaita rufu paitawa nyaya kana kuti ndataiso because inini ndikuona kuti mai vanofana kuconfirma 1 or 2 things once akaconfirma then it means kuti she is heavily involved because chekuti akapatawa chinhu chataura chekuti pakasumudzwa kofini rebufi kuenda kumapuwa wakatsvaira ivhu racho sumukai mai arunzi akaona kuti ari awakabvuma wega ndizvo here inini kuziva kwatoita what was the reason yekuti mutsvaire mabviswa kofini remunhu mutsvaire ivhu racho mamuda uri dii zvakaitika ndezvekuti patakabuda nemutumbi takatoenda ndatatowa nhamo papaita amai wairi weku6 kanzi maitaura zvamuri kuenda mese amuzive kuti panodzoka hwane anenge anosara titsvaira munhu ndikati aina handisi ndabata chinyi ndaita mai amuviri hakuna chioneka mirai
Wana mai wacho 2 weku6 ndo anani? Andina kuwatora. Aiwa, ndati ndo anani? Anoti mwaenda we. Ndati ndo anani mazita ako? Imi mbuya. Mira mbuya. Hamungangoti munhu akuti mustreet munhu takakura nawo izwai mbuya zuva munhu amakakura naye wamunoziva amurugara same area asi muchizwa kuti rogara ku6 moti hamuzivi kuti ndiani munhu iye wakwanisa kukonvinzai kuti dzokai motsvaire dzokai motsvaire and madzoka kotsvaira you don't tell even one person wekufamily kuti ndo zvatakuita because kana family isingazviitika haisidzika yenyu. Why should you do tsika isiri yenyu? Chiwanu chinoti nenyaya yekitchen inenge ine ndakatoda ndira imbuzi inoti inotsvairwa wanamai wemubvuri ndo varidzi vekitchen iyoyo. Saka imimi mamuri mayo saka makataira asi munotozviziva kuti inotsvairwa namai wemubvuri asi imi wamaenda kotsvaira saka mamu makataira asini kusungira hakaina makazi muswere rufu kuti makatsvaga jongwe svipa mamuda uri dii jongwe svipa aya amasoko ekungoedzera zvinhu zvaingotakurika mukicheni go back to center. Saka anga responsible go back to center ndiani? Manzo angaringotaura akataura kunani? Inini wacho ndaitaura, sisi wangu wacho aitaura, madzimai tetora member aitaurawo. Taingotaura takawanda tiri mukicheni. Saka decision yekutsvaga jongwe svipa yanga iri yani? Decision yejongwe ndeyatetora member ndiyanga kuti ndinotoziya kune munhu anogadzira anogara anodzivanya kwamandewo uripitete sungaitete iyo nyaya yenyu asi ndimakatora jongwe svipa imi munotoziya kwarinogadzirwa. Kutaura chokwadi kuti munhu asave Lydia Chiwanza Matoto uyo mwana wanjodzi yangu ndoda kutaura chokwadi kuti munhu asauye kwandiri inini nyaya yejehovha handizivi kutaura chokwadi pamberi pajehovha Mwari. Ichandinoziva ndechekuti apa wakazotsvaira mumba ndipo ndinoziva ndakaona vari kutsvaira mumba for sure vari kutsvaira kudaro imakaona muri ngatiri mumba macho vanhu vakati kuenda kumakuwa hamuna kuendawo makuwa. Inini ndakubuda ndakakangana chandakakanganwa mumba ndito handichazivi kuti ndakakanganwa ichandakakangana ndakudzokera ndipo ndakawana vakutsvaira mba wabva watotore manyara pakaradzikwa mufi wabva wasungirira pazambia ndakandoti culture yavo handina kuziva kuti zvinorewe. Ivi muti iculture yavo asi mwana yehanzvadzi yenyu? Mwana yehanzvadzi yangu. Hanzvadzi yenyu culture yenyu ikazikanwa nezvikuru isikazikana nehanzvadzi yenyu? Inini hani mwana yehanzvadzi yangu. Mwana yehanzvadzi yangu murova ndiye mwana yehanzvadzi yangu. Ava iculture yavo handizivi kuti culture yavo yakamira sei. Inini ndinogara kuchisuku ndiri mechisuku. Saka culture kuchisuku yakasiyana painini kunogara. Aiwa pamwe pacho vane culture yavo mandau ane culture yavo mamozambique ane culture isusu vamalawi tine culture yedu saka zvinonga zvakasiyana paculture awa zvimwe iculture yavo zvazvinako basa stiri zvandandoda kuziya chete ndezvekuti jongwe matamurizivi asi avo vari kuti imimi ndimi makataura nenyaya yejongwe and neparanga rinozonogadzirwa pacho anga ripaziva ndimi imi mamatiwo zveshuwa mavhu ndakaona kutsvaira akasungira pazambia orit makazonovara sepi mima kunze mamboisa pazambia kwete marara ndinaomboisa pazambia ende zvakayatoti inini iwo nemuzukuru wavo wekubocha nambuya mukadzi yehanzvadzi yangu titori mukicheni ndakatotsvaira varimo ndati ndikatsvaira sidrop
Pandakorobha, pandabawaridza bonde, pawabira mhirewo, pandapedzisa uku, patatopinda tatotanda. Saka vari panoiri yamunhu. Vati Changamire panotaurwa kuti ndizvirika. Ndakubva wanga wapinda makuwa. Avo mai avo vazodzoka kwakutaira. Zvinezvi taane situation yevanhu vari mumba vari kusimuka uyo ari kutaira. Hatinoziva kuti zvakamira. Vanhu vanga vasina kuenda kumakuwa. But mangoti kama yamuri kuenda kumba. Ndakatoenda, ndakatofamba nhano. Mbobva madzoka kutaira basi. Saka zvimuruti avanga wari. Wakaenda wakangana wachinzi wakadzokawo. Muri kuMalawi? Ndiwo kuMalawi. Imakazoenda kuMalawi? Ndinoenda nechiserero Malawi. Wandinoshanda nawo kuHarare uko. Ndinoita zvemabhanana, kutengesa mabhanana maapple. Kuti pane pandakasumuka ere kubva November kusvika December ndichidzika musi wa22 anosuduruka. Nyaya yakandisungirira kuti nditadze kukasika kudzoka kumba inyaya dzemikana dzakaita tiri ikoko kumusoro. Sando nyaya dzakandinonotsa kuti ndidzike kumba, ndikati nyaya sezvo isingaori kana ndasvika tinotangira ipapo toenda mberi. Ndobva ndatoenda shuwa ndati sabhuku ndauya. Patakasiyira nyaya yedu yekuti endai mogare sefamily muchenesana. Ndachiuya tiri ndifambisisi wangu musi wacho vakabva atosvikawo. Zvatonaka nokuti madini mese maapana. Chibva mataurana zuva rekudini rekufamba. Ndikanzi sezvo Christmas yatopera, taakuchiti Friday kuenda mberi. Toita kana mazuva edu matatu tiri musango. Ndikati hembe patatoparadzana. Saturday yacho, Friday yacho yasvika shuwa ndakaswera ndiripo. Sisaka kuomedzesa kuti hanzvadzi isange ngainge iripo zvikomborero. Nokuti zvikomborero ndianotanga kubatwa ndozobatwa ini. Ndikati zvinoshata. Patabata zvikomborero shuwa zvikomborero akabva auya. Friday yacho tinozoungana. Takazoungana Saturday. Tuti tiri kuungana kuti tiri tifambe. Takungoungana kuti tungotara nyaya imwe. Hatina kuzombofamba. Noti ngatifambe ticherisane tsono iyo ioneko tsono yandakatora ndiyo yakamai. Zvikomborero maturi. So pandakafonera neziranga kuMozambique. Asi kufona foni yake so inotodaira achitaura ega zvaakaita. Aiwa. Kumuchairo yambenge chitaurwa kuti yange inoda kupinzwa mukofi. Ndinozonzwa kuti muchairo yakazofamba. Nenjera. Tiri pamuchairo apa. Zvakaita mwana wangu inini angari mumugodi. Uyu number 2 yangu. Tiri wanga wari kunze. Wanga wari kupikisana achiti mare zveiri kuramba ukwana yekuti mutumbu udzike kumba. Ndipo pandoda kusvika. Hatisi kutaura nenyaya yekumugodi ba. Tiri kutaura yataurwa apa. Yekuzi pakazoita message yekuzi tiri kutadza kuita mukana wekusvika pakofi nokuti semuchairo nenjera. Mwana wangu akabuda mumugodi. Pabuda kunze. Wachemedzana namai wake. Foni yaishanda for sure ngeyangu. Wadaro sezvo zvinhu zvaingotaurika tiri mukicheni kuti njera nemuchairo ukaisa mukofini anotsvaga ega mufi. Sisi wangu akabva ati mwanangu aonere njera nemuchairo. Zvikanzi njera muchairo haunetsi, njera anogona kutsvaga. Zvikanzi nditsvagire mwana wangu ukaona mukana udini uisi. Saka mwana wangu mutumbi wakazononoka kubuda. Wakazononoka potora mutumbi. Ndopakazoisa message mai taurai mai guruti inini mutumbi wanonoka kubuda tichaendi nawo kukomboni. Ndakutoita straight kuuya notapirwa nguva dzapera. Inini foni shuwa ndatovhura. Semavhirira ndanga ndichingoita nguva dzese. Tiri pakuwirirana. Watozvidzira idati message. Saka ndopa kuti hanzi ndakabaya ndisuziva kuti mune vanhu kana kuti ndakabaya ndisuziva kuti iyi message isingadi kuzwika nevanhu. Handina message yandakamboita secret ende foni yangu yanga isina secret. Ndiyo yaitoshanda. Kusvikira mutumbi wauya. Alright. Zvatakuita pane panhu pari triki pasindikurira pachena. Mukadzi waBrighton ane zvakawanda zvaari kuziva zvaari kutya kutaura kana kuti zvaasikuda kutaura.
Because you can't tell me kuti mukadzi unotaura kuti all these years muri kuenda South Africa kosenza nekubritain. Then osenza zvinhu zvacho usiye ikoko. Kunzeka kuti mwe kotoga. Pane chokwadi chisiri kubuda. Uri mumusha here mukadzi wakabva. Ari mumusha. Wakagarwa nani? Ayo. Ari mubasa. Apa saka asi mumusha menyu. Handiti tikati munhu uri mumusha nekuti munhu uchiri mumusha makarongwa eti. Handiti uyu Susan relationship imbori papi na Susan. Na azani na Namatai azani Namatai ku South Africa. Namatai ndiye akatanga kuenda ku South Africa Brighton akazoteerwa achizogara vese ninga vari mafriends nyaya iripo kama uri pakati pana Namatai Munyaradzi. Kama uri pakati pana Namatai na Brighton. Namatai ndiye akatora Brighton kuti ambe kujoni kubasa. Wasvika washanda Brighton aitora Namatai samukoma. Zvese dambudziko raisangana nazvo, tumari twaisangana natwo aitora mukoma ndichengeterei. Brighton kwakuzosvika pakuroora. Mukadzi waBrighton aitoonawo Namatai sabamukuru. Brighton paakapura mumugodi atenga motika yake, ane mari dzanga akachengetesa Namatai. Achifunza kuti mari dzodzo kana adzipiwa, achaenda kuzogadza chii mapepa kuti motika auye naye kumba. Pakudauriza kugadza mari idzodzo, Namatai anobudisa mari. Brighton kusvika avharisa imba yaigara kuti Namatai kana kuti mari yaisi kubuda ndakunogara pamba pako kuti ndipe mari yangu. Kanza zvakanaka uya kugara. Brighton akabwera mburi yakagara pamba Namatai. Wagara pamba Namatai, amene Namatai paakaona kuti midziyo ine komana yakamira sei. Kuti Namatai abudisa mari, Namatai anobudisa mari. Kusvika Brighton arwara Namatai abudisa mari yangu, Namatai anobudisa mari. Zvadaro Brighton asvika pakufa. Namatai akazofona akaita 15 hours munhu achibva afa. Akati kuti mwana wenyu arwara. After 15 hours munhu achibva afa. Namatai ndiye akanga aine midziyo yese inobva Namatai. Akatengesa midziyo yese pamwe achazvitanga na maini wangwiri. Watengesa midziyo yese ndipo kuti mari yatana yemidziyo yakamira yakadai. Saka nemari yatabasira nemagweja yamira so. Saka kwasa kutunze chi mutumbi kumba. Nyaya yemabhuku yemotika yemidziyo isu zvinoziva ndoziva ndizvo ndimainini awa naNamatai. Ndo kama kulipa kana kama kunzi ndewe ropa kana kuchini. Ndakandogara hangu pana basi. Munhu ane motive aibenefita pakufa kwa Brighton nokoti ndiani. Lucas. Anobenefita papi. Ya zvakauya kuno. Abenefita chi. Iyo ndio wati mukadzika. Why are you saying mukadzi? Ndio andiko akashanda akufuma kumwe chete. Izikazvisha. Ndati. Tikatasa picture iripo zvinezvi. Munhu anobenefita kuti Brighton afa. Munhu aibenefita ndiani pane vanhu varipo pasina iri yekusouth Africa. Munhu aibenefita. Shumba haazonzwisisa mabhizinesi. Haazonzwisisa. Anozvitorera pakuti kana pfuma yemurume asisipo anobenefita ndiani. Mari yakachengetedzwa munhu asiri mukadzi handiti. Mabhuku emota akachengetedzwa munhu asiri chi? Asiri mukadzi handiti. Mabhuku emota akanga ainawo pakuzofa. Anga ainani? Anga aine mufu paakafa ndipo pakatoa bhuku. Hatichazivi kuti mainini naNamatai ndipo pakapana mabhuku eka kuti mabhuku asara kunani atiziva. Sina Namatai kuti mabhuku ndinawo pakufa kwake. Saka Namatai muri kumubvisa sei imi pakufa? Haana kuuya tanga takatumira samanisi paari haana kukwasa kusvika. Zvikazi munhu ane motive yekuuraya munhu tinoona paina vanhu vakawanda. Because munhu ane benefit chaiyo chaiyo zvinezvi anoziva kuti mari yakachengeteswa mari yakatika. NaNamatai. Ndine chikwereti kuti handina bhuku kana kune motikari nhasi ndiandoziva kuti motikari iyi ari kuishandisa kuti akatoitengesa ndii. Because mukadzi uyu anozodzoka nditi. Dai mukadzi akadzoka dai mukadzi akadzoka akatonogara nani naNamatai. But zvaaramba ari kunoko. Who is benefiting from this whole scenario? NaNamatai. Amuzvona? Saka todati tinyatsovhura madziso ka. Kati kutsvaga munhu tinyatsotsvaga munhu. Everyone is a suspect. Right. Namatai uyu ari kubenefita. Zvakaitika ndezvekuti Namatai uyu patakagara pasi naye tichira nyaya yemotika akati kuti mufira shamwari yangu yanga kuti mota yangu iroti izite malaiti. Saka mari yako yaona iyoyo ndio yashanda pakuta sei pakugasa mapepa. Tobva wawirirana. Pakazofana mufi pakazofamba mukomana uyu. Pakashaya nengi mumbo wekuziva kuti mari naNamatai imari. Asi zvokuti mari naNamatai aigara aitaura mari ndine mari dzangu dzina Namatai. Plus kuwirirana hazvidi kuti kuwirirana urunyepa pakuti kuwirirana bozi. Akanogara pamba paNamatai bozi angaramba upuwa mari. Dai angapuwa mari yake akasingatombonogali pamba ipapo. Anogara pamba paya pabaiginya bozi pasina kuwirirana. Dai angapuwa mari yake akaclear mota yake ikauya kupi? Kumba kuno.
Saka namata I think is effect inofanira kunge rudetswa padare pano. But pane futi nyaya imwe yatisina unge tabata. Nyaya yekuti panonzi mai vakataurira mwana kuti ere mubati kuti mugodi wenyu uite mari. Saka wana ubvaenda kunobata. Kubva kwabuda chii? Mari. Mari yebva yanzi ngatingoshiye mashere aitaiita. Asi kwakanga kuine mhiko kune munhu angapa vanhu vachi mushonga wekuti kuende kuitwa chii? Mari. Saka ikoko ndokwatinoda kuti tinyatsoti tarisei futi zvakadzama kuti munhu zvakaitika here zvechokwadi kuti yakabata batai kuti tiite mari. Pakaita here kuti feedback zveshuwa kune mubereki kuti zveshuwa taita mari asi mari yakuramba kudini? Yakuramba kubuda kuna mukoma kuti tigone kubhadhara kune chi? Kwatakapiwa mushonga. Then tinoda kuziva kuti akapa vanhu vacho mushonga ndiani, because anogona kutokonipe manganga adzizvisika. Ndofunga munoziva kuti pane n'anga inotokutaura kuti inini zveshuwa kana munhu ndabatsira munhu akasabhadhara zvinofamba so. Saka isi tinoda kuziva kuti munhu akataura mhiko yekuti vanhu vaite mari asi aizoda kupiwa zvinhu ndiani, nekuti unofanira kunge aripo padare. Hapana kusimudza maoko. Munhu wapindura mibvunzo iri kubvunzwa here. Dare riri kupuroba. Unonzi kupuroba. Kuvhura vanhu pfungwa nditi. Ndakangopinda panhau irutaura kunzi n'anga kupa mushonga. Wakamana wangu wari mugodi. Wari mugodi mukoma wangu ni Brighton. Akachera gomba rake. Achera gomba rake harina kuda mari. Wakaita mukomana anogara kuchiredzi. Ndiye akasvika vaachera papi newamwe wake. Vaachera pagomba vakakuda mari. Zvikanzi mukono tinoti kobanji mukono. Mukono ona gomba rawachera iro kuti hamuna mari. Ona mari yabuda. Zvikanzi musemi mazochera pachini pagomba rangu. Zvikanzi aiwa ngatiwirirane. Uwe kuchiredzi vati nini chama ndine madzimai anondishandira inini ambai panetwork. Wanda zvekutofamba panetwork. Waenda. Mukadzi uyu haagari kunokuba. Andozirikana noti waita zvekutoenda Cape Town. Ndokwakanekwa madzimai wavo kuCape Town. Saka waita zvekumubata pafoni nekuti mukomana wekuchiredzi akaenda kuDurban ari kotsvaga Diamond. Ndopakaona madzimai avo mumagurupu ndomakamuona. Vaashandirwa semunhu anga atambudzika ari kuongo Diamond arikubatika. Ndopakaona madzimai avo. Vati ndoshandirwawo. Vaashandirwa shuwa Diamond vadini? Varibata. Aribata vatenga mota dzavo vadini? Vauya kune mukadzi. Vachienda kumugodi kwakuripendwa neavo. Wasvika kumugodi ndopakaita nyaya dzavo idzodzizi vawabata-bata. Hanzi everyday wacheza nemukadzi wasatoenda kubasa. Wachicheza nemukadzi wasatoenda kubasa. Svika uyu vakuda wekuchiredzi. Mukoma Brighton vabuda. Hanzvadzi yangu inibva yasara akazobudawo. Abuda vati mukoma ndadini? Ndabuda. Asi ndodzika kupi? Kumba. Zvikanzi ore zvakanaka mfana. Vamubvunza mukoma. Semuru ngoperezeka perekesa kudai chini? Zvikanzi istress. Mukadzi wangu angasidimba angadarikidza mwedzi yekuzvara. Saka ndine stress. Zvikanzi stress yeoni. Saka ini ndakutenga hangu zvangu ndodzika kupi? Kumba. Vadzika kumba shuwa mwana. Ndopatakazo amina pakanja tinyasutota pakaita mwedzi mingani. Ini ndaitotaura naye inini mukoma Brighton. But pane pamasisi. Mhiko yakapuwa munhu akaenda kunofamba. Yakanzi kudii. Ende yakateedzerwa here mhiko iyoyo. Bora pamhiko apa. Brighton paakabuda. Akabva anzi nemukomana wekuchiredzi. Brighton chibhadhira maripi? Yakataurana tiri pasiya iyi. Kuti mukadzi anoda chinyi? Anda mari 10,000 rand. Zvikana Brighton imimi amwe amundiita uri zvekuita apa noti gomba ranga riri rangu iro. Saka handibhadhari. Murume ndopakafona madzimai wayo. Brighton arambodini? Kubhadhara. Zvikanzi miraona haidrive pamuri drive yamudenga. Ndakati moti anoidrive repi. Izvi zviri kuitika kuna South Africa. Zviri South Africa. Saka wakati haidrive ndimadzimai ekuCape Town. Madzimai ekuCape Town ndo aida. Brighton taura tizochipwera.
Ndakapikira kuti chepero ndakaenda kumadzimai ndakapikira na maitaura ndiyakangura nazvikombora. Ndiyakapikira ndokuona nosvika darika naye mota bhonda maitaura nazvikombora ndokanora. Madzimai Andirakwenda kwamadzimai, andirakwenda kwamadzimai vari kundinyepera. Wakabhadhara here mari Andirakwenda kwamadzimai, asina ndigomba rangu. Ndirakwenda kwamadzimai, wakaenda kwega kwamadzimai ndaita mari. Kwakuzonditaura kuti kwazi ndaenda kwamadzimai, tipe mari kwamadzimai. Ndikati ndakwenda kwamadzimai bhadharai mega. Andirakwenda kwamadzimai nini. Maibata here kuti wakaramba kubhadhara kuna madzimai vari kubhadharai mega kwatakabhadhara. Mauzoita nauyenjera nindaiva mukicheni nauyenjera vanhu vabereki vana mhai vakati mwana haana kufa zvakanaka haana kufa mugaraba saka mirati ngatiite zvekuti tidini mwana apfuke tione kuti amuuraya ndiani wese waivamu wakatenderana zvikanzi oraiti panotengwa chiini zvikanzi ngavatetwenjera nemutsvairo vawatenga mutsvairo mukoma wangu inini ndiye akanzi ngadini ngaite zvese nekuti akabva kumugoti ndopakazobuda kuti nemari yekuti mutumbudini udzike kunoku kubva kumugoti ikoko vati maitare chini maiguti ndashaya mukana yokuti ndiite kuti ndiise njera mukanwa nekumubatisa mutsvairo nekumupfumbatisa imwe njera nekumwe imwe njera mwini mubhokisi zvoti zvazvunzi kunzi njera ichiputika ndokufuka kwangodini ndokwanoita ndomataro vazvaizwa bani mukicheni zvazvitenderwana nevanhu vese ndaingoitika pachena chaifanonga zvakaitwa wazvida zvejongwe zvinono aiwa tirikumbotaura zvenjera izvi zvekutanga zvinoitwa secret kuti yatazviitwa secret ba zvinoitwa secret izvai pachiwanhu ndirisaimo kachiwanhu kana paine chinhu chamawirana kuti chiri kuitwa mumba chaimo mukicheni munhu wese asiri ukama anoburitswa woziva kuita chii kofi rinovhurwa vanhu voita saka imi mutipa pikicha yekuti manga muri kuwirirana motipa futi pikicha yekuti panga pasina kuwirirana vanhu vashoma vakanga rudi vakanga ruzipinda nesecret uya kuti ndazotadza kuzviita because papakawandiwa aiwa saka papaine kuwirirana here wakambowati anzi kana wazvitadza uri ikoko uya nazvo tizviitire kunoko saka wakazviite wari kunoko anozozviita waregerere aipapa ndichaziva saka uswa njera yacho nemutsvairo zvakazoende njera yacho yawe zvitsvairo takaupize pamusoro ndimani ndozigetuzimuriri nyaya yakaitika irikutaura yenjera sisongo wanga wangori fomu takazi ndisabhuku vanhu musanyanye vanhu ngavasaungane nekuti mutoaaa kuitira chikafu saka papangonosisongo vanadedeu namai vemurora nasisongo wangori fomu isusu taati redu kunze tatingori washoma sho tatingori weukama saka zvese zvaitaurwa zvese izvi kaiti zvemutsvairo sisongo akanyatsokutotaura iye akaenda kutaura kumba kwake aiti ndakunanika mazwere angu kumba achikwira kotaura maaudhi yake nemwana manheru achizouya pakuti manheru paunonga waya pai kuma7788 taibva tangozara mukicheni kuti titeerere kuti kusauti kuri kuzii tazara mukicheni memwe achitokonya maaudhi wachitaura namata achitaura aiwa izvozvisota tasarwa nemapepa zvadai zvamira kudai pamwe mande kana kuti chipiri togona kungopiwa mutumbi tichiuya saka audhi yakazoenda kotokonya kuti mhai zvisina urongwa bamhaiyo ndakanganwa mutsvairo wamataura nenjera kuisa naninokanganwa bainfect ndadini ndatadza kuenda kumochari nekuti muri kupinda mapa uyu namatai chete but kwesene yangu kana yanga iri yekuti munhu apfuke saka muurayi aizoisa sei mutsvairo nenjera iye ari yauraya kuti apfuke imimi makavengana ndii munovanadaziretika muri kuvenganira asi mazwa here mazizwa kuti yes audio iripo yekuti mazoisa here njera nechi nemutsvairo handiti the nemutsvairo nenjera ndeyekuti muda kuti mwana adini apfuke handiti kune munhu amudii amura
asi munhu wacho ari kutaura nenyaya ari kuita effort kuda kuisa mutsvairo nenjera mubhokisi kuti munhu apfuke ndiye wamuruti futi ndiye akauraya saka angada kuti apfukire ani manje pamusoro peizvozvo kuti changamira kuona wedzinza racho chairova uyu wacho ari kweipapapo ana baba wacho ana mukoma wacho hapana panongotaurwa nyaya namai cheteka wana kamusori ndiripo ini ngoma pamusoro ngoma ngarubochero aiwa pane chinoudara zvawakaza kwete zvandakanza ongori panyaya dzemutsvairo ndaandiripo nenjera ndini Lawrence nyaya yemutsvairo ndini ndatodaidzwa ini mutonzi uyai tichinzwa kuti zvaakunzi kudini zvakunzi kudini chitinzwa mabhodhi ari kubva kunana masai but zvenjera zvaitotauri right zvenjera izvi inini handina kuzvitaurirwa tese mhai yanga aripo intanda hapana munhu akambozvironga zvakarongwa namainini vari vega vari kumba kwavo vaenda kunanika chibage iyi odhi yanga isitorisa kuti izizwe paisusu yaenda kuti iwo vatopedzerani saka yakanonoka kupinda pakufamba kwavaidini kwavaita vazouya saka ruti ivo saka inini chandiri kuona njera nemutsvairo zvazviri meant to do the opposite yezvamambotsipika yanga isiri yekumutsa asi yanga iri yekutsipika ava manje odhiyo iya isu tazodaidzwa manheru sekuti taidaidzwa kumanheru tese kuti tinzwe zvitaura namatai kujoni arikuda kuuya nemuningi nawo saka ava pakanzi odhiyo yauya isi takabva tauya tese kuungana havana kuziva kuti ndiipi vakangotinya chete kudai ndobva yatotanga kutaura mhai zvamataura zvai kuti ndise njera mukana wamabrighton ndazvitadzirira saka tryai by all means muri ikokoko muite mega nemutsvairo inini handipoba isi tobva tati vanhu vese vanga vari mumba imwe vakabva handi mazviona vanhu vese vakabva kuti muvabvunza mai hatina kumubvunza vanhu vese vakabva toshamisika kuti konde zviri kudini sekuru anga akadhakwa vanhu vakutotedzana hanzvadzi yavo iyi yaakutaura ikunzi zvikomborero nasabu vanga vakutobvisana indatova bhizi kutobata hangu sekuru aya nekuti vanga vakadhakwa kubuda asi nyaya yavo yanga yatobuda pachena vanhu vese vatoshamisika nazvo zvanga zvingori munhu wese aingotaura parufuti zvakanakira chii zvakanakira chii zvikuita maita saka alright zvatakuita ka nyaya iyi ine nyaya dzakawanda saka isusu chatauda is to verify kuti tonozvi kutaura nabrighton ichokwadi here kana kuti handichii handizvo kana brighton zvakutaura zviri chokwadi tibva tabatsike kuti way forward takuenda ku handi saka maufanira kubuda panze apo paitwe verification iyo zvinogona brighton waenda handiti wanetawo nekuteerera evaenda right andrew saka tauda verification yechii yabrighton kuti ndiye here handiti then afterwards tine zvinhu zvatapika munomu zvinoda maanza zvisina maanza chekutanga kuti tsono yamai wazvikomborero nazvikomborero yavakanobaya wakanga uchibayira 2 mutsvairo nenjera zvaida kuiswa mukanwa nemubhokisi nekupfumbakidzwa zvazviri zvei ndizvo tobva tada kuzotarisa futi roro yanamatsai nemhiko yekusouth africa nemhiko yani yambuya madzimai ecape town nekuona futi kuti mavhu akatsvairwa akaendepi ende sei munoza chikundinetsa ndechekuti wai Susan pese Susan uripo pakutsvairwa kweivhu rakagarirwa nebhokisi uripo pakubayiwa nemunhu netsono uripo pakuswa kwemunhu njera mukanwa nemutsvairo uripo pajongwe reblack uripo papa go back to sender Susan urichi uripo why sorry pane munhu yakabvunza jongo munhu wacho ari kumusha aripo akati hazi jongwe ndinaka kana mamambo akataura kuti jongwe ndinaka asi haana kuzouya kotora bare black aripo kumusha anogona kuuya chifuma moitsoke hapana kana problem chiendai panze pandaita sei pandamba pataura
mobvunza mubvunzo yese munobvunza mubvunzo yese mupihwe anza mapedza mozotaura kuti mozoya muritaura kuti zvanzi chiti tokupa iwese ndinotika ndinoona ano pane kuti clash yemareligions ava because pane chiprofiti nen'anga saka munozopa referensi dzakanatsaona kuti zvii zvinoda nyaya yemanjera iyi inoda kutaurwa nemuprofiti here kana kuti inoda kutaurwa nen'anga because I think ndo imwe confusion yavanogona kuzoita waakunza uko because muprofiti anogona kuzvitorawo neimwe nzira n'anga inozvitorawo neimwe nzira. But even from what I have heard mune zvese zvaungakutaura hapana munhu ane objection nen'anga baba because kana makakwanisa kutsvaga jira jongwe svipa makakwanisa kutsvaga njira nemutsvairo makakwanisa kuenda kutora mugodo netsono saka angandidina pamberi pangu achinditaura kuti aziya ndiri mupostora ndinunganga ndiyani pamwe muprofita wekuchechi ndiye angatoti handini izvozvo I can understand not imimi mhuri murese muri kuenda ipo Kumbiro pane zvese zvaitaurwa izvezvo muprofita wavo nesvikiro ravo vari kuti vakazoenda mumakuwa vachibvisa zvandakaisa inini nenzira yakapinda nemutumbi hanzi nenzira yakabva nemutumbi nzvimbo 3 wakabvisa izvozvo mozvibvunza panze mainoraubvunze isusu mozoya kuti taura kuti hazii panze asi zvatataura nyaya idzo dzedzo zvandataura ndo nyaya chii endai mozwe nyaya idzo dzedzo